because I know this is the last time I'm going to talk to you. And I'm not happy, boys and girls, but we need to do something, boys and girls. We need to do something. Welcome, boys and girls. I'm Mrs. K. I'm Uncle Mta. Welcome so much. I'm very happy so much to be near me. I know vamwe my yellow bone, aripana mellow bone. Hello. Varipo vamwe matsito bone. Hello. God made you beautiful as you are. Vamwe vaniputira kareba, vamwe vane shorty, vamwe vane big nose just like mine. Some have small noses and some have big mouths. Can you please put on a smile and be happy? It's a Sabbath. It's the last day today, but I'm so happy the Lord has been with us always. So it's now time to be happy. Let's now sing a song. Yes, but before we sing, boys and girls, yes, let us pray. Our hands together, our heads bowed. We are praying. Thank you, Father, once again for bringing us here. Want to thank you for being with us the whole week as we're learning about you. Help us to live according to your will. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Yes, now boys and girls. Nguwa iya yekuyimba. Boys and girls. Wow. Father Abraham, I am one of them, and so are you. Let's go. Father Abraham had many sons. Many sons had Father Abraham. I am one of them, and so are you. So let's just praise the Lord right on. Father Abraham had many sons. Many sons had Father Abraham. I am one of them, and so are you. So let's just praise the Lord right on, left on. Father Abraham had many sons. Many sons had Father Abraham. I am one of them, and so are you. So let's just praise the Lord right on, left on, right foot. Father Abraham had many sons. Many sons had Father Abraham. I am one of them, and so are you. So let's just praise the Lord right on, left on, right foot, left foot. Father Abraham had many sons. Many sons had Father Abraham. I am one of them, and so are you. So let's just praise the Lord right on, left on, right foot, chin up. Father Abraham had many sons. Many sons had Father Abraham. I am one of them, and so are you. So let's just praise the Lord right on, left on, right foot, chin up, turn around. Father Abraham had many sons. Many sons had Father Abraham. I am one of them, and so are you. So let's just praise the Lord right on, right foot, chin up, turn around, stand down. Sit down. No. Wow, I am so happy. I know that you're also tired as I am. Maneta, Susanita, you're also tired, Mrs. tired. K. I think it's now story time. You remember patakadzidza pamusoro pa Tubudo aive nemnino wakainzi ani chimwemwe chamangwana. Now vanoti vakura Tubudo na chimwemwe chamangwana. Mrs. Tubudo vanozoita kamwe kamwana. The last child. Ainzi Spo, Sponono, Spopiro. A nice baby. Akanga aripo. But pavakabereka Spopi, akange aine a face yakange yakakuwara. It was not looking that good. My face ake mino yake nechi. So
bad. Saka vamwe vaiti, you are ugly, you are not looking good. Yes, Poppy. Vanhu vachimuwanzira, saka waitoti kana vachiwanzira unonzi ndosaka wakada kufanana naSipopiro wakadai so. Saka Sponono akangoti undundu all the time, vanhu vachiuya chizomuseka, iwe Sipopiro, you are so ugly. Then ndobvaona mumwe doctor ainzi plastic surgeon akanga achishanda basa rekugadzirisa mafesi evanhu kuti anake. Saka akaudza Sipopiro zvikanzi, Sipopi, you are so young, uchiri mudiki, but kana wakura wane 12 years ndoda kukuita imwe surgery and you will have a new face. Wow! Sipopi saka paakanga achifamba vanhu vachiuya vachiti, Sipopiro, uri kuoneka fesi yako yakaita sei, hausina kumbonaka. Sipopi would say, zvandiri nhasi handizo zvandichava mangwana, zvandichava mangwana handizo zvandiri nhasi. Saka every day vaiuya boti, iwe Sipopi, uri kuona mhino yako ndikaiona inondifungidza yaPinocchio, mabvudzi rako rakaita kunge raSpongebop, wakaita sei ende wakasviba kunge pasi pepoto. Sipopi aibva ati, yes, zvandiri nhasi handizo zvandichava mangwana, zvandichava mangwana handizo zvandiri nhasi. Vobva vauya bvoti, Sipopi, hembe dzawakapfeka, pfeka shati dzakaita mabvarubvaru, unoita kunge sekuru, zviita sei? Sipopi would smile nefesi yake yakashata, obva ati, zvandiri chii nhasi handizo zvandichava mangwana, zvandichava mangwana handizo zvandiri nhasi. Every time they would come and say, but she was so believing kuti Mwari vanomuitira zvikuru. So one day, after 11 years, anomutsa Daddy, now in 11 years, Daddy vanoti, one more year, my child, pangori negore one day you have a new face. Wow, boys and girls, panozoti one day, aine 12 years, anonzi, Sipopi, watukangano, wake up, you now have 12 years, wagona kuitwa surgery, plastic surgeon, varipo, vada kukugadzira, and you have a new face. Vanhu vavauya, vavati ndauya panapa, vanomupfekedza hembe dzakanaka, vanomupa zvese zvakanga achida, ndobvomupa chikafu, zvikanzi, let's go. She was now singing and very happy. I am so happy, so very happy. I love the love of Jesus in my heart, and I'm so happy, so very happy. I found the love of Jesus in my heart. I am so happy. That day, anovaenda famba anoiswa pamubhedha and plastic surgery chikanzi, say goodbye to this face, say bye to this face, zvauri nhasi handizvo zvauchava mangwana. Plastic surgery robva ati bye, ndobva agadziriswa face yake, anobva atanga kuluka differently, zvaanga asiri. It was now new face. Paibuda, everyone was saying, Sponono, she is so beautiful. Sipopiro is now beautiful. Hapana munhu akanaka saSipopiro. And I would look achiti, zvandiri nhasi handizvo zvandaive nezuro, zvandiri nhasi handizvo zvandaive nezuro. Why? I am so beautiful. Saka every time I eat, one day I'll have a new face. One day I have a new face. Regai ndikutaurirai vana mukati mezuva ranhasi. I know there are others that are here vari kuti inini vanhu vanonge vachindiwanzira, une mapundu madzvanga, unondifungidza hanga at Guinevere. Tell them, ladies and gentlemen, zvandiri nhasi handizvo zvandichava mangwana. Why? Jesus Christ is coming. Paachauya, we'll have, all of us will have new faces. Vari kufa nenzara hatizofi nenzara, vari kushayikirwa nehama dzavo vanosangana nehama dzavo, vasina zvekufuga vachava nezvekufuga. One day I'll have a new face. I am so happy about this day. When we walk on the pearly gates, when we are going to walk, tichifamba, tichifara nekuita zvese, one day we'll have a new face. This thing reminds me of something, of my butt
butterflies. They are so, so good. Can you tell us, Kutanita, sing? Butterflies. Yes. Boys and girls, I know. Makambona, my butterfly. Oh, and some of you actually love chasing them Yes. around, those butterflies. You know, I love the color. Seeing them so flying, their different colors. Oh, but there's something I want to teach you, boys and girls. I know I'm just reminding you about butterflies. My butterflies, they are just transparent. As tombori, macolors amunoona kaya. Hatiwo zvatinototi ndo zvaari. Why? Because akagadzirwa nemutowo unoshamisa. Yes. Saka paanenge achiflya bye-bye, zuva rikarova pabhodhi yawo, anobva atonge makala akasiyana-siyana. But in real fact, they are transparent. Wow. Number two, my butterflies, they test with their feet. Woo? Yes. What do you use to test yourself? The I tongue. know you use your tongue. Uh-huh. But my butterflies, they use their feet to Wow. test. It is only pano flyer, baby. And munonaka flyer. Ovenda panerua. Anongoskodeiso nemakumba autos. There is nice nectar there. Mm-hmm. Oh, this one I don't want. Obato siya mufunge. And you know what? Butterflies also live on an all-liquid diet. Atombodyi zvimwe imi munodya sadza, mango, macaroni, nyama, chichi zvese. Yes. But my butterflies only liquid. So they go to nectar, otora liquid, ovaenda uko onotora icho, but it has to be liquid. Yes, butterfly, the last thing, butterflies can't fly when they are cold. You know what, boys and girls? The temperature around butterflies will determine whether they're going to fly or they're going to remain on the ground for predators to eat them. If they are to fly when it's cold, they need to bask in the sun and warm themselves up before they fly. The last thing, Uncle, There is something that is unique about my butterflies. You know, my butterflies, they come kubva pama caterpillars. No one loves caterpillars, but everyone loves butterflies. Caterpillars eat my leaves, but butterflies, they eat liquids. Caterpillars anogara ane mambere anonzi butterfly ndaona caterpillar, but a butterfly, everyone loves my butterflies. But when a caterpillar is moving, it's saying one day I'll be a butterfly. One day I will fly. One day I will fly away. Boys and girls, today we might look like caterpillars, but one day we'll fly away. God loves you all. Be good boys and girls, and we will fly away. I want to pray. I want you to pray for them. Can you pray? let us pray. Baba wedu vari kudenga, tinokutendai maita henyu nekutidzidzisa kuti zvatiri nhasi handizvo zvatichava mangwana, nekuti imi muchauya kuzotitora kuenda kumusha kumusoro kudenga. Tibatsirei kuti Mwari tiite zvamatidzidzisa, tigoenda kudenga kusina nhamo, kurwara nezvose, tigofara nemi namuponesi Jesu. Amen. Amen. Thank you so much, Mashuma, Maita, obrigado. Siyabonga. Siyabonga. Let's say goodbye to them. Goodbye.
Kazuvai vana vaMwari, nhasi tinokuchingamidzai kumusangano wedu wematumba mukati megore rino ra2020. Tinoda kukuchingamidzai kwese kwamuri kumativi mana enyika, vatariri pamwe chete nevateereri vechirongwa ichi. Mukati mezuva ranhasi tichava nemutauri wedu wandiri kukuzivisai mukati mezuva ranhasi, anova iye Pastor Chinoshava. Ndo vachange vachishandiswa naMwari kutaura kwatiri mukati mezuva ranhasi. Ngatigarei takateerera patiri kupinda munguva inokosha zvakadai. Tiri kwatiri ikoko, ngatitsinzinei tose tive nenguva yekunamata. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tinokutendai muzuva ranhasi nokutiwanira mukana wokunzwa shoko renyu, apo zvakufadzai kutisimbisa, kutitsiura nekutirayira kuburikidza nemuranda wenyu wamasarudza Pastor Chinoshava mukati mezuva ranhasi. Taurai nesu nemazera ose kuburikidza neshoko renyu. Pakupera kwesevhisi ino titi mumwoyo medu tatsiurwa, tasimbiswa, tasimudzirwa kuburikidza nekushanda kwenyu. Mweya wenyu mutsvene ngaurambe uri pakati pedu. Zvose zvapera tigova tiri pakati pevachaponeswa nekuda kweshanduko ichakonzerwa nesevhisi iyeyi. Ndiwo munamato wedu muna Jesu Kristu. Amen. Tinoda kutenda vana vaMwari apo tinosangana mukutarisa shoko raMwari tiri pamwe chete paCamp Meeting 2020. Toda kutenda Mwari nekuti theme yedu iri kubudisa pachena kuti kutenda kunokurira. Tasvika panguva iyo takutarisa kutenda kwemhando inokurira. Tinoziva kuti tinogona kuva nekutenda kunoneta, kutenda kusina kunosvika, asi tinoziva zvakare kuti kune kutenda kunotipa simba rekukurira. Ndosaka theme yedu iri kuti kutenda kunokurira, faith that conquers. Mukati memangwanani ano, mukati menguva ino yatiri kutaura, toda kutarisa mukati mebhuku raMark chapter 16. Pane mashoko atichadzidza pamwe chete. Musoro wenyaya unoti kusundwa nerudo. Kusundwa nerudo. Pabhuku raMark chapter 16 tinoverenga kubva pavhesi ya 1. Inoti Sabata yakati yapfuura, Maria Magadalini naMaria mai vaJakobho naSarome vakatenga zvinonhuhwira kuti vaende kunomuzodza. Mangwanani nemusi wekutanga wevhiki vakaenda kubwiro. Zuva robuda vakataurirana vachiti, ndianiko uchatikungurudzira ibwe pamukova webwiro. Tiri kusangana pandima yatiri kuverenga iyi nemadzimai maviri ari kumukira mangwanani vakananga kuguva raJesu. Tinoziva zvakanga zvaitika. Jesu vakanga vaurayiwa, waroverwa pamuchinjiko, wavigwa. Nemusi wechishanu vakatadza kuita purogiramu yekuzodza mutumbo waJesu. Nekuda kwekuti Sabata rakanga rakwana, vakadzokera. Nemusi weSande mangwanani vanofunga kudzoka kuuya kuzopedzisa basa ravo. Mukati memangwanani ano ndoda kuti titange nekutarisa nyaya inokosha. Bhaibheri rinoti Maria Magadalini naMaria mai vaJakobho naSarome ndo vakamukira zuva resvondo kuti vanoita purogiramu yekuzodza mutumbi waJesu wavakanga vatadza kuzodza nemusi wechishanu. Chandoda kuti titange nekutarisa panapa ndechekuti madzimai aya madzimai havasi varume ndana amai vafunga kundopedzisa basa ravaifanira kuita. Mukati memangwanani ano ndoda kutaura kuvanhu vakanditenderedza ndichiti vana amai vanokosha mukati memhuri dzatinobva. Vana amai vanokosha mukati mesociety yatinorarama, nekuti kana vafunga kuita zvinhu zvavo havatarisi kuti kumberi kwavo kwakabira sei, nekuti vanosundwa nerudo. Kana muchicherechedza Bhaibheri rinoti panapa vadzimai aya vane zvavakanga vaitirwa naKristu ari mupenyu, vane zvavakanga vaitirwa naMwari, vaponeswa mukati mezvimiro zvisina kururama. Bhaibheri rinoti rudo irworwo nepfungwa yekutenda Mwari wavo yakavasunda kuti kunyange zvakaoma sei, Sande mangwanani vakamuka vari paguva raJesu. Ndoda timucherechedze sangano raMwari kuti kana tiine rudo hakuna chatinotadza kuita. Kana tiine rudo hakuna chatinomira kuita. Kana tiine rudo hapana chinotikanganisa. Rudo rune simba rekukurira zvinorema. Rudo rune simba
rekukurira nekupinda pasingapindike mukati memangwanana ano. Ndinozviziva kuti muCamp Meeting 2020 mubvunzo watingade kukubvunzai ndewekuti sesangano raMwari, do we love God? Tinoda here Mwari? Kana tichimuda zvinoonekwa nemaitiro nemasundirwa atinoita. Kana muchicherechedza panapa, vakadzi ava vaviri vakanga vakatarisana nezvinetso zviviri. Chekutanga rakanga riri dombo rakanga rakavhara paguva. Dombo rakanga rakavhara paguva rakanga ravharwa nevarume vane simba. Ndo rakanga riri chipingaidzo chavo apo vaifanira kunozodza mutumbi waJesu. Pakanga paine masoja eRoma akanga akarinda guva zvakare. Saka vakanga vakatarisana nezvinetso izvi, asi havana kuzvifunga pavakanga vachienda kuguva. Pfungwa yavo yaiva yekuda kuzadzisa basa rekuzodza mutumbi waMesiya. Mukati memangwanana ano, kana takatarisana nebasa raMwari, kana takatarisana nezvinofana kuitwa mumisheni yatakatarisana nayo, vakaropafadzwa vane rudo runovasunda kuita basa raMwari. Kana tiine rudo, hationi kurema kwebasa ratinoda kuita. Kana tiine rudo, hationi kurema kwezvinhu zviri pamberi pedu. Kana tiine rudo, kunyange zvinotyisa kwatiri hazvityise nekuti tinosundwa nerudo. Mukati memangwanana ano vakaropafadzwa. Ndiri kutaura kusangano raMwari rine vanhu vari kwakasiyana-siyana. muCamp Meeting 2020 kutenda kunokurira, kutenda kwevanhu vane rudo rwekuita basa raMwari, kutenda kune vanhu vane rudo rwekushingairira ndima dzaMwari nekuti rudo runovasunda. Pada ndichicherechedza nyaya iyi, ndakaona kuti kunyangwe vakanga vakatarisana neguva ravaisaziva kuti vachavhura sei, asi nengariro yerudo vakaramba vachienda vaine tariro yekuti something was going to happen. Pane zvaizoitika nekuti rudo rwakanga ruchivatungamirira. Mukati memangwanana ano vakaropafadzwa vachati Mwari tibatsirewe tive nerudo rwakanga ruri muna Maria Magadalini, rudo rwakanga ruri mune madzimai aya vakafumira kuenda kuguva raJesu. Ndoda kuti kwamuri pane zvinhu zvakawanda zviri kutadzwa kuitwa mubasa raMwari, zviri kutadziswa nekuti vanhu havana hanya, havana rudo runovasunda kuita zvinhu. Kana tichisundwa nerudo kuita basa raMwari, chero kutendwa hatidi kutendwa. Ndinoziva kuti pane vanhu vakawanda vanokuhunika kana vasina kutendwa pabasa raMwari, vasina kutendwa pane zvakanaka zvavakaita. Kana tichiita zvinhu nerudo runotisunda, hatinei nethank you, hatinei nevachatikuza. Tinoziva kuti zvatinoita tinoitira Mwari. Mukati memangwanana ndoda kudena hana dzenyu ndichiti kune zvese zvatinofunga kuita ngatisundwe nerudo. Rudo rwaMwari runotisunda kuita basa raMwari, runotisunda kuzadzisa mhiko dzedu, runotisunda kunyangwe kuchengeta mitemo yake. Maizviziva here kuti kana tichitarisa zvinhu zvaMwari tichizviita nerudo, tichisundwa nerudo, kunyangwe mitemo yake ine gumi haitiremeri nekuti hatisi kuzviita nesimba redu, tiri kusundwa nerudo rwaMwari. Saka musoro wedu wenyaya uri kuti kusundwa nerudo. Tiri kuona madzimai mairi achisvika parwendo rwekuda kunozodza mutumbi vachisundwa nerudo rwaMwari. Bhuku ravaKorinde rine mashoko atoda kuti tarise pamwe chete mukati menguva ino. Mubhuku ra2 Corinthians, vaKorinde vechipiri, tichatarisa chapter 13. vaKorinde vechipiri chapter 13 verse ya 4 to 8 inoti, nokuti vakaroverwa pamuchinjiko nekushayiwa simba, asi unorarama nesimba raMwari, nokuti nesuwo tinoshamiswa nesimba maari, asi tichirarama kwamuri pamwe chete nesimba raMwari. Simba raMwari riri kutsanangurwa nemuranda waMwari isimba rinotigonesa kuita zvinhu zvataisa kukwanisa kuita kana Mwari asiri pakati pedu. Patinosundwa nerudo mukati megore rino ra2020, vakaropafadzwa vachasundwa nerudo kusapota basa raMwari, vachasundwa nerudo rwaMwari
kumira mumasmall group vachidzidza nevamwe shoko raMwari, vachasundwa nerudo kushingairira pazvinhu zvaMwari, nekuti madzimai atiri kuverenga madzimai vasina kupushwa nezvimwe zvinhu, asi vakasundwa nerudo ruri muna Kristu. Mukati memangwanana ano, rudo rwaMwari runofanira kutisunda kuita basa raMwari. Mukati memangwanana ano, rudo rwaMwari runofanira kutisunda kunyange kuyanana nevatakatenderedzana navo, nevavakidzani vedu tinosundwa kuyanana navo nekuda kwerudo. Ukanga uchiverenga shoko raMwari muna vaKorinde rinobuditsa pfungwa yekuti love is the thing, rudo ndo chiro chinokosha. Tingagone kuprofita nesimba, tingagone kutaura nendimi, asi kana tisingasundwi nerudo zvese hazvina maturo. Mugore rino ra2020 pacamp meeting ino vakaropafadzwa vachati Mwari tipewe rudo rwamakapa Mary Magdalene, tipewe rudo rwamakapa Mary mai vaJakobe pavakamukira mangwanani vachisundwa nerudo. Havana kutarisa kuoma kwezvakanga zviri mberi kwavo. Iko zvinezvi takatenderedzwa nechirwere cheCovid-19, takatenderedzwa nenyaya yeikonomi yedu isiri kuita zvakanaka, takatenderedzwa nevanhu vasina mabasa, takatenderedzwa nekufirwa nekurwarirwa kwakasiyana siyana. Asi kuda kunditi kwamuri hama dzinodikanwa, rudo runotibatsira kupfuurira mberi neupenyu kunyangwe mukuoma kwezvinhu. Rudo runotibatsira kupfuurira mberi kunyange takatenderedzwa nezvakaoma. Saka ndiri kuona madzimai achipinda achienda mberi. Kana tichiverenga zvakare mukati meBhaibheri, pane pfungwa yandinoda kuti titarise tiri pamwe chete mubhuku ravaKorinde. Zvakare tichatarisa zvakare mubhuku ravaKorinde chapter 13. Ndoda kuti tiverenge chapter 13 verse 4 verse 8. Inoti rudo harutongoperi, zvino kana kuri kuprofita kuchabviswa, kana dziri ndimi dzichaguma, kana kuri kuziva kuchabviswa. Ndo mashoko apo paupo ari kuti ndimi, kuziva nezvimwe zvose zvichapera, but rudo ndo chiro chichagara nekusingaperi. Saka tiri kuona panapa madzimai achishingiswa nerudo kuenda kunoita basa rairema, nekuti vakanga vaine rudo rwaMwari mukati meupenyu hwavo. Kana tichiverenga zvakare chapter 16 yavaKorinde iyoye, tikaverenga verse 14, inobudisa mamwe mashoko anokosha. Inoti zvose zvamunoitwa ngazviitwe nerudo. Zvese zvamunoitwa ngazviitwe nerudo. Kana paine vanetsa vanhu vegeneration ino yatiri kurarama, vanoti kana vachida kuita chinhu nguva dzose vanoda kukurudzirwa, nguva dzose vanoda kupushwa, vanoda kugombedzerwa. Asi Bhaibheri riri kubuditsa pfungwa yakanaka yekuti kana tichiita zvinhu zvese ngazviitwe nerudo. Rudo haruna shungu mukati memwoyo, rudo harumanikidzwi, asi runobuda rwega ruchitibatsira kuita zvinhu zvataisagona kuita. Mukati memangwanana ano toda kuti nerudo tinogona kupiwa simba rekuregerera. Maizviziva here kuti kune vanhu vasingatauri vese panguva ino mugore ra2020? Pane vanhu vasingatokwazisani, pane vanhu vasingadi kuonana, pane vanhu vasingagone kuyanana. But Bhaibheri riri kubuditsa pfungwa yekuti nerudo tinoregererana, nerudo tinoyanana nehama dzedu. Kana muchiverenga mukati mechiKristu muchaona kuti zvinhu zvatinotadza kuita zvimwe zvacho zviri so basic: kuwirirana, kuregererana, kuyanana nekutaura nhau dzichipera. maKristu akawanda vane dambudziko renyaya dzisingaperi, dzinoramba dzichiwedzerwa hasha neshungu pamusoro peshungu. But mangwanana ano shoko raMwari riri kubuditsa pachena, riri kuti panapa nerudo tichakwanisa kuwana simba rekuregerera. Without love hatiregereri, tinenge tichiti nyaya yacho haiperi kusvika Jesu achiuya. Ndinoda kutaura kwamuri sangano mukati menguva ino kuti Mwari ngatibatsire tigone kuregererana pakudarikirana kwatakaita. Kana muchiverenga zvakare muchacherechedza kuti nerudo tinogona kuva vakatendeka pazvegumi nezvipo. Rudo ruchitisunda, rudo ruchitibatsira, tinovimbika pazvegumi nezvipo. Maizviziva here kuti kana tichisundwa nerudo hatinetseki kupa Mwari mipiro yake inokosha.
mukati menguva ino apo vanhu vasiri kuungana pamachurches, vanhu vasiri kusangana kuchechi senguva dzese, pasina munhu anotiona kuti tiri kusapota project yebuilding, pasina munhu anotiona pakudiwa vanhu vanongosundwa nerudo, kuvimbika pazvegumi nezvipo. Saka kunyange machechi akavharwa tisingagone kusangana nekuungana, Samaria mai vaSaromi, Samaria maGadalini, tichamukira mangwanani kuita basa raMwari. Toda timucherechedze zvakaitika panapa, kuti dombo rakanga rakavhara guva rakanga raiswa nevarume, but madzimai aya anoti tichaenda whatever happens. Tinoda kusvika paguva iroro, zvinonetsa tinozviwana tiripo. Vakanga vaine chishuvo chavachisundwa nerudo rwaMwari kuti tinoenda kunozodza mutumbi waMesiya. Mukati memangwananano ndoda kuti kuvana vaMwari musatye makore mukati mebasa raMwari, musatye zvimhingamupini zviri mberi kwedu. Bhaibheri rinobudisa pachena mumazuva ekupedzesera kuchauya kumatambudziko akasiyana-siyana, but panguva ine zvirwere zvakafanana neCovid-19, panguva apo ikonomi yakadzikira, ndonguva inofanira kusimuka vanhu vaMwari vachitaura kunaka kwaMwari. Ndonguva yatinofanira kusimudzwa nerudo tichiparidza vhangeri zvatisina kumboita. Ndonguva yatinofanira kutarisa nherera nechirikadzi dzakatitenderedza, nekuti tiri kusundwa nerudo rwaMwari. Kana muchiverenga Paul anotaura pachena, anoti rudo rwaMwari runotisunda. Hatisundwi nemanyawi, hatisundwi nemari, hatisundwi nepfuma yedu, tinosundwa nerudo rwaMwari. Chii chinokukonzeresa kuita zvaunoita? Unosundwa nei? Ndo mubvunzo wandiinawo. Vakaropafadzwa vachati Mwari pazvese zvatinoita. Munamato wangu ndinoda kusundwa nerudo rwaMwari. Ndo zviri kutaura shoko raMwari panapa, kusundwa nerudo rwaMwari. Kana muchiverenga muchienda mberi, maizviziva here kuti kukurira chitema tinosundwa nerudo irworwo. Rudo rwaMwari runotipa simba yekukurira chitema. Tarirai zvaakaita, wakafa pamuchinjiko akaripa mhaka dzedu, akadzima kudarika kwedu. Rudo rwake ndo rwakanga rwakasimba, rwakatinyurura nekutitora mukati memadhaka. Mukati memangwananano vakaropafadzwa vachaziva kuti rudo rwaMwari runotipa simba rokuita zvinhu zvatatisingakwanise kuita, zvinotadzwa nenyama. Asi kana tazadzwa nerudo rwaMwari tichagona kukurira chitema. Umwe muimba anototaura kuti nerudo kumusha, tinosvika kumusha because of love, tinosvika kumusha nekuda kwerudo. Vakaropafadzwa vachaona chidzidzo chinokosha pamadzimai ataverenga pabhuku raMaki chapter 16, vanomikira mangwanani zvikanzi vakaenda kubwiro zuva rabuda vachida kunozodza mutumbi waJesu. Asi vari munzira vaitaurirana vachiti, ndianiko uchatitungamirira, uchatibvisira nekutikungurutsira ibwe pamukova webwiro? Mangwananano ndauya kuzokutaurirai kuti maizviziva here kuti zviri kutinetsa nezviri kutishusha zvinogadziriswa naMwari wekumusoro kudenga. Madzimai aya vakanga vaine mubvunzo wekuti dambudziko ravo redombo richabviswa nani, but kana muchiverenga ndima vanoti vachisvika paguva vanoona dombo ravaitya risisipo. Hama dzinodikanwa, zviri kunetsa mukati meupenyu. Pane dzimwe nhamo dzatinogarira pasi tiri mumba medu tokurukurirana tisina mhinduro. Pane dzimwe nyatwa dzatinogara pasi sesangano tokurukurirana tisina solution. Bhaibheri riri kuti mukati memangwananano nerudo rwaMwari runotibatsira kukurira zvatisingagoni. Madzimai achisvika paguva vanoona dombo rakabviswa. Regai nditi kumunhu waMwari akateerera mangwananano, nditi kwauri, waizviziva here kuti nhamo dziri kukushusha nezvakakutenderedza zviri kunetsa zvinopedzwa nesimba raMwari, zvinopedzwa naMwari? Pamwe hapachisina, takungonetseka nezvinhu zvine solution. Mukati memangwananano ndiri kuona madzimai achisvika paguva vachishamiswa nekuti dambudziko ravanga vachifunga kuti idambudziko rakanga risisipo. Mukati memangwananano handizive zviri kunetsa mukati meupenyu, handizive zvakakutenderedza. Pamwe une urwere hwareba mukati memusha, pamwe une nhamo yatora nguva iri mukati meupenyu hwako, uri kushushikana mukati mendangariro. Ndo zvakanga zvichiitwa nemadzimai aya.
but nerudo rwakanga ruripo vanoti zvisinei nezviri mberi kwedu ticharamba tichienda. In fact ndivanaaniko vanoda kurwisika vakadzi ava vaiziva zvakare kuti kwakava kuine masoja eRoma akanga akarinda guva, akanga akavhara, asingadi kuona munhu padhuze neguva iyi, asi madzimai aya anoshingaira kuenda kuti tinonozviona tavaiko. Muri kuona here sangano raMwari kuti kana tiine rudo tichida Mwari hatitarisi njodzi iri mberi kwedu. Kana paine rudo we actually sacrifice nekuti tinoziva kuti Mwari anesu. Maizviziva here kuti nguva ino yatiri pakuda vanhu vaMwari vanotsigira basa raMwari kuti richienda kundopera. Basa raMwari rakuda kuitwa nenzira dzisina kujairika. Takuda mastudio anorekodha zvinhu zvinoita kuti basa raMwari riende mberi. Takuda kuti basa raMwari rifambe nemasaisai. Pari kutsvaka vakomana nevasikana anababa nenamai vachatsigira nerudo kuti basa raMwari riende mberi. Vachatsigira zvikoro zvichivakwa nekuda kwerudo. Vachatsigira mission nekuenda kunoparidza nenzira dzakasiyana siyana. Apo tisiri kukwanisa kusangana nekuonana, asi basa raMwari rinogona kufamba neimwe nzira. Saka shoko raMwari rinoti panapa vakadzi vakaramba vachienda kuguva kusvika vaona kuti ravaifunga kuti idambudziko rakanga rapedzwa naMwari ane simba. Mukati memangwanani ndoda kukoka ndichiti hatinamati Mwari anokundikana, hatinamati Mwari akakundwa, tinonamata Mwari ane simba rezvinonetsa. Ngatifambei mukati mendima iri pamberi pedu tichisundwa nerudo, kwete nemanyawi, kwete kusundwa nemari, kwete kusundwa nekukurudzirwa nevamwe, asi rudo rwaMwari ruri mukati meupenyu hwedu. Vakadzi ava vakanga vaine kutenda nerudo, vakaita kutenda kunokurira kusvika paguva rakanga risingasvikike, vachisvika vaine tariro yerudo ruri mukati memwoyo yavo, vachisundwa kuti toda kusvika tione mamiriro azvakaita tigoita basa rataifanira kuita nechishanu chakapera. Mukati memangwanani basa raMwari rakutsvaka vanhu vanozvipira panguva ino yatiri kutaura, vachati maresources atiinawo taakuda kuaisa kuti basa raMwari rinopedzeswa nenguva yemazuva ekupedzesera. Hatichachengeti pfuma kuti tizvifadze panyama. Rudo rwaMwari rwatiinarwo runotisunda kupa kuti basa raMwari riende mberi. Pandava tichiverenga nyaya iyi ndinocherechedza zvakare kuti kana tichida Mwari, makazvicherechedza here kuti kana paine rudo kunyange vanhu vasina simba vanowana simba. Love inoita kuti vanhu vari weak vave very strong nekuti vari kusundwa nerudo rwaMwari. Mukacherechedza zvakaitwa naMwari nerudo, mukaverenga John chapter 3 verse 16 inobudisa pachena kuti Mwari wakada nyika akapa mwanakomana wake kuti ani naani arege kufa, anotenda arege kufa, asi awane upenyu husingaperi. Rudo rwakaita kuti denga riryiske kupa mwanakomana wake auye panyika ino. Operation yakanga iri so risk yekuuya panyika achiberekwa mukati medumu remunhu waakasika, achigarama achizobudamo, achirarama upenyu hwekuedza kutsvaka nekuponesa chakarasika. Rudo runopa, rudo runobvuma kurasikirwa, rudo haruna manyawi, rudo haruchengeti magiraji, rudo haruchengeti zvandakatadzirwa. Nerudo tichapedzesa basa raMwari. Harisi kuzopera nekuti takaunganidza zvinhu zvakawanda, harisi kuzopera nekuda kweshamwari dzakatitenderedza. Basa raMwari richapedzwa nevanhu vari kungosundwa nerudo. Tine rudo tinosundwa kumushandira zuva nezuva, nerudo tinosundwa kupedza zvinonetsa mukati menharaunda dzedu. Vakaropafadzwa vachati Mwari tipewo simba ramakapa vakadzi ava, zvivindi zvekuenda paguva rakarindwa, zvivindi zvekuenda paguva rakavharwa, asi nerudo vaiziva kuti Mwari wedu haakundikani. Mukati memangwanani handisiye zvakavharwa mukati meupenyu hwako, handiziye zviri kukuremera mukati meupenyu, asi ndauya kuzokuudza mukati memangwanani kuti tikasundwa nerudo tichakurira chitema, tikasundwa nerudo tichakurira zvinonetsa, tichaita basa raMwari pasina chinotikanganisa. Wakaropafadzwa vachava nemunamato wakadai, vachati Mwari
tibatsireiwo mukati menguva ino yatiri, tisundwe kuita zvinhu zvaMwari nerudo. Vane rudo rwaMwari vanosacrifice, vanobuditsa zvavainazvo kuti basa raMwari riende mberi. Wakaropafadzwa mukati memangwanani vachanzwisisa kukosha kwerudo rwaMwari. Tarirai rudoi rwatakaitirwa naMwari, kuti tisina kufanira takadeidzwa kuva vana vaMwari nekuda kwerudo. Rudo runobvuma kushanda mukati memunda waMwari. Rudo runotisunda kuramba takashitsungirira kunyange zvinhu zvichirema. Rudo ruchatisvitsa pamakumbo aJesu. Mukati memangwanani apo taakunamata, ndoda kunamatira vanhu vanoti Mwari tipewo rudo rwamakapa akadzama, rudo rwakaita kuti vamukire kuguva vasina solution, asi vachizowana solution yacho vasvika paguva, asi vasundwa nerudo. Kana varipo vanoti Mwari tibatsirei tive vanhu vanosundwa nerudo, taakunamata iko zvino. Ngatisinzinyei tive nenguva yekunamata. Baba vedu vari kudenga, tinokutendai nekuti mukati memangwanani ano tatarisa nyaya yaMary Magdalene, tatarisa nyaya yekushingaira kwavo kuuya paguva, ivo vasina anza yeguva rakavharwa nedombo, vasina anza yekuti vachataura sei kumasoja eRoma akanga akaenda guva. Toda kukutendai nekuti makavasunda nekuda kwerudo. Chisundai vana venyu vari kunzvimbo dzakasiyana siyana. Tirambe takabatirira pamuri, tirambe tichisapota basa raMwari kunyange zvinhu zvichirema, nekuti tinosundwa nerudo. Tinowanamatira kuti kana paine zvinorema zviri mukati meupenyu hwavo zvibviswe nekuda kwaJesu Kristu. Tinonamata. Amen.